Auya then kuda kwaMwari kuchitanga kuitwa pano panyika sezvakunoitwa kudenga. Saka ushe hwakauya John ndobva ataura kuti akatipa ushe navapirisita kuna Mwari baba vake. Haleluya. Saka munhu kana asina kuberekwa kufa haagoni kuona ushe. Ndochii chekutanga, point number one. Chechitwo. Nikodhimasi ndobva ati kuna She. Munhu ungazoberekwa seiko ava mukuru? Ungapindazve mudumbu raamai vake rwechipiri? Zvinofamba sei kuti munhu azonzi aberekwazve? Angadzokerazve mudumbu ramai vake rwechipiri here akaberekwa futi? Muri kuti ndinofanira kuberekwa kaini? Saka zvinofamba sei? Inzwa mashoko aya. Jesu akapindura akati. Jesu ndobva apindura akati. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwauri. Yanga isiri nyaya yekunyepa yevarume iyi. Ari kutaura zvechokwadi chokwadi ndinoti kwauri Nikodhimasi. Kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya. Munhu upi? Imimi vanhu. Pakashaikwa mumwe wenyu anoberekwa nemvura naMwari nekuti chiri kunzi mweya ndiMwari. Saka kana munhu asingaberekwi naMwari nemvura Haangagoni kupinda muushe hwaMwari. Haagoni kupinda muchechi. Haleluya. Pfuura pamberi unzwe mashoko aya. Chakaberekwa nenyama inyama. Chakaberekwa nenyama inyama hama imi. Chese chakaberekwa nenyama inyama haisi mweya ba. As long as chakaberekwa nenyama inyama. Chakaberekwa nomweya mweya. Zvino Mwari ndiani? Ndimweya. Chiya chidzoka parugwaro rwanga muchiverenga. Chapter 1. Verse 1. 1 12. Yeah. Dzokorodzai verse 12. Asi vose vakagamuchira Mwari kureva kuti vakatenda kuna Mwari akavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Izwai, chiri kuita kuti munhu akwalifaye kuva mwana waMwari chekutanga ndechekuti akapihwa simba. Ndochii chekutanga? Apihwa simba, chii chakazoitika? Ivavo vanotenda kuzita ra Vakapihwa simba ava ndochete vanotenda kuzita rake kureva kuti vanotenda kushoko. Avo vasina kuberekwa neropa. Vanotenda kushoko ndo vanhu vasina kuberekwa neropa. Kana nokuda kwenyama. Kana nokuda kwenyama. Kana nokuda kwemurume. Kana nokuda kwemurume. Asi naMwari. Asi vakaberekwa naMwari. Mwari anobereka sei? Anoshandisa mvura nemweya. Ngatiidzoka pana Tariro. Uyo wandakabata. Ulangini. Sister Mai Bishop. Uyu. Ndabvunza ndikati mwana waMwari. Eh? Mwana waMwari. Ava mwana waMwari sei? Hanzi navaibhishopi uyo mwana waMwari bonzi ari kupupurirwa nekutenda kwevabereki vake. Vabereki vake vakava mwana waMwari sei? Uyo akaberekwa nomweya here? Hangatitaurirane dema hama idzi. Brother Wanda. Hmm. Pane pasiri zvatenda nokuda kwokuti murume wavo haasati atenda. Shoko raMwari rinoratidza kuti iro eh, anogona kutenda kana vazive zviya zvekuti iro iye anogona kuda kuona kunoitwa sechii kwake. Iya. Pane panakana zvichava. Ko kana murume wasvitsa Stella